deliver motors. Yeah. Ska, would you recommend vanhu hopo vari kuita macalling but they want to dribble their way past Bible school? Ndinorecommenda kuti kuenda kuBible college itori advantage, but depending nokuti Mwari vati, because kana Mwari akataura nemunhu zigo, no one anokwanisa kudespise zvataurwa naMwari. But advice yedu sevanhu kuti zvine maadvantage wo azvo. Ndine video ndaiona nezuro revamwe apostle vanonzi Apostle Sean Michael vachiti kuenda kunoita theology kunodzidza zvese izvozvo hanzi hazvisi biblical, unenge watorasika zvisingaite, unofanira kungobatsirwa naMweya Mutsvene tichifamba. Vasati vapinda vanonzi Apostle Sean Michael. Apostle Sean Michael. Sean Michaels. Sean Michael, you. Wana chiprofita chawakabva kutoita achitaura nyaya yababara, achiti babara anofanira kuuya kwavari wavanamatire kuti vatange kuprofita. Alright. Ndo waiti zvoni hamufani kumboenda kuchikoro zvamakaita izvo. Hanzi zvamakatoita izvi izvo hazvitodiwe neshoko. Saka handizivi kuti munoti kudiwo nevanoti kumboenda nokuchikoro, Mweya Mutsvene anofanira kukudzidzisai imimi pasina kuenda kuchikoro. Number one, Sparks, kana uchiri kuremember kuti pese patakaenda kuchikoro I did management. Waidiscover kuti word not leadership kana kuti management raidefiniwa nevanhu vakasiyana siyana. Alright. Waiti rimwe rakadefiniwa naZigo, rimwe rakadefiniwa naSparks aine maonero ake kuti what is management. So ndinotora sekuti mufundisi pavari kutaura izvozvo Prophet Sean Michaels vane maonero avainawo ivo anogona kunge, because Mwari mumwe chete anotaura naZigo, anotaura naSparks, anotaura neni, zvichisiyana nekuti akanditichi. Hatikwanisi kumulimita, but kune aenda kuLiving Motors ndiMwari futi anogona kunge akataura futi nenzira iyoyo. Saka kwandiri ndiri kuti dzese kana dziri nzira dzaMwari dzakanaka, chero dzichikudzwa ukuru hwaMwari. Yes. Chandikutoona ndichoti muri pastor peace. Violence. But what I can say is it's actually good for people to go to Bible school. Yes. Both paper, it's not mandatory. Actually, it's good. It's good. Very good. Go and make disciples. That's true. A disciple is someone who is sitting under the feet of someone and learning. That's true, bro. It's not the Bible school, we're not going to teach them. That's true, bro. It's not go to Bible school. Bible school. Saka, they are now downplaying Bible school. We show that chi. But on the other hand, Rwanda was no parties. Inenge yava shortcut. Yekuti zvinobva nemotive. Because Zigo, pachinhu chese chaunoita chine motive. Tambotaura paZigo achinditi yakatanga iri gospel. Zigo gospel Zigo. But nekuzoti Zigo aona vane gepe remari. You get it? Yava motive now, Sparks, yokuti Zigo paanocheka ora iwe ndikuya dollar reparking. But pane mukana, you know, because so ndosandaitaura kuti Bible college chainokosha. Iwe ingoimagina Zigo dai takangozvavwa takasiyiwa. Yes. Ndaiziva sei kuti mai vanoda kunzi mamukase. Yes, that's true. But pakatoita umwe munhu akanditi uchimuka pasana nemunhu mukuru unomuti mamukase. But dai ndakangorarama mudhara kana madhara ese taitofamba tichibaya nongonya. Iwe mudhara ausipinda. Udzwa nawo. Yeah. Yes. So zvakakosha kudzidziswa kuti uzive kuti chinonzi introduction, board, conclusion. Yes. Pa speech chi. Oyo. Sasa vamwe munhu anaongorora mazemoni vanhu vaingoti ari kuona nguva here. Zvese zvinowanika pakudzidziswa, kukosha kwevanhu, kukosha kweaudience. Ukatocheka chero ndiri pastage ndosaka ndisingagoni kuperforma ndichisiya audience yangu. Zvinhu zvaune wakatopika utoti okay zvinoshanda.